Joshota, go home. Hello. Di braka changu bakshana no shata basi tsabazi nywani. Ore, ndani chitoka, ndaenda kufona ku customer service. Ndaona namba dzenyu pa beba dzakanzi customer service. Aiwa ndaita uchichemoka. Ndani chiti chichemo changu isu vanhu gogo yanditika. Tiri vanhu vanojusa every time, tiri vanhu vanofona every time anditika. Iyo zvo ndakatobva kusenderwa mari neanza kuipiyedze muvhazi mai manje anditi. Vanosendera mari pafoni pako. Ndakutotaura chichemo. Chichemo changu ndo chandakutaura. Ndakutotaura ya chichemo changu ndanjiti. Ini ndiri kuita problem kuti pafoni pangu ka pari kunzi credit anditi. Pa credit paipa ndikuti ndikanokwereta. Iri nokwereta yatojusa airtime kudhara. Saka ini semunhu unomwa ndimwe mapusina akawanda mapusina. Mapusina ndikangomwa maviri matatu ndenda torai. Saka ndachita mugonondisendera kana ndipakwereta paipa nditi. Mondisera imwe channel yokuti ndikwereta uri cash anditi $5 anditi ndongokwerera. Aiwa sisi ndana ndozizwa kuti amiti izvozvo ndaichingoti sendiri one andipotaurira vanhu mukangoridza secret yekuita itsobe ndozvandi munozviti wongoti handirevi handina makuhwa yekuti kai ukandiudza kuti unokwereta soso mari yedu ufunga ndikutaura handitauri ese ndakatsvaka muaccount mangu hamuna kana tse handiti handimuona kuti vanhu vecustomer service zvamunoita mune michingona imi murimi munoene zvichemo zvenyu kuwana handitogamuchirai vachingozvina maakurasa weisusu maningi malegendary isusu